Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Right. Sorry guys, network iri kuita ichitiza. Network iri kuita ichitiza. Tave 2 days network iri kunetsa. Tave 2 days network ichitiza. Yanga ichiplayer, but anyway, let's not waste time because inogona kutiza futi. Mamuka sei guys, ndanisingade kuuya pa live pa audio inoima kuseni kuti tizotaura nezve audio inoima kuseni, but ndangofonerwa makuseni anaya na vaIK vachindipa update pamusoro pasemu, saka indangoti ina hapana hangu chandichati ndikwanise kuti nditaure. Ina hangu guys ndava kuzokudzai kuti I give up speaking. Ini nangu ndakazvimiririra ezimeli I give up. Tatiwo timbozama kubatsirawo tidii, but I give up. Handina sound. Muri kundinzwa here guys? Muri kundinzwawo here? Ndipewo sign yekuti muri kundinzwa. Network yacho for the past 3 days iri kunetsa zvisingaiti. For the past 3 days iri kunetsa network isingaiti. Muri kundinzwawo here? Muri kundinzwawo here guys? Salom ndiri right, mufana uri sei? Can you hear me guys? Ndipewo sign yekuti muri kundinzwa. Moira ari kuti hapana chiri kunzwika. Naimedwe toita sei? Hanzi hapana chiri kunzwika. 1 hanzi we can hear. Thank you MNE. Zvino vanhu sangongoti pachatiri kunzwa nandashaya kuti saka alright. Handisiri ndine feedback yacho. Feedback regai ndifonere Apostle IK vakuudzei handiti vega pachavo. Ini nangu pachangu vedwe indati hangu I give up. I've tried. Ndazama. Tachiti tikubatsirana guys, tikuignore zvese zvinenge zvichitaurika tikuda kubatsirana eZimbabweans, because chokwadi kune vanozviziva kuti matambudziko akazara muvanhu umo, ende zvinhu zvokutoti hanzi vamwe vanobhilivhawo havo kuti kuroiwa kudii zviriko. Unenge usati wasangana nazvo chete, unenge usiri mubhutsu dzevanhu vanenge vane zvavanazvo. Handiti so zvinonetsa kuti ukurumidze kujaja munhu kuti aiwa hakuna kana kuti chichakazodai, but ini ndapa ndasvika pakukurirwa. Regai ndifonere Apostle IK vakupei feedback varivo. Hazvina kubuda mumuromo mangu zvinhu izvi, asi ndangoti vachindiudza ndati aiwa inini hangu ndagumirwa. Ndo pandagumira pano, asi ndodzokera kumadiaries kuya nokuti pano we are a team, tinoshanda seteam. Handiti ndonovapirawo kuti guys, inini sameli kana pane mumwe mudiaries anoti okay I'll take over, oita ake take over, haurambidzwe still unogona ngoti take over, because diaries handi ndedu tese, you can still take over, but inini ndati ndirini it's draining guys. Pafeya unofanwa kushanda nemunhu anenge achida kushandikawo naye. Hanimaona munofanwa kubatsira nemunhu anenge achida kubatsirwawo nemi. Handiti tikaita ukazoita kunge munhu ari kumanikidzwa kana kuti pakaita kunge pane zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki, then it becomes a problem. Handiti maona zvakuita kunge ameno hai mirai ndivafonere vakudzei vega. Mamuka sei? Muri kuchonisa ndibvunza mushe. Ndave palive zvandataura tina hangu ndati ndakunopa madiaries update kuti inini ndakundikana ndagumira pano. Handi imi muchitaura ndimi munyatsoziva zvaitika paground, ndimi muripo. Ina handi because nezuro hatingangoiti malive emunhu wani wedu everyday. Nezuro tatiri pano nhasi todzokazve nedifferent statement apa madiaries iproject yedu teseka vanenge vachibvunza tipei feedback. Ndopa feedback yekuti aiwa ndidi zvinhu zvinozonditemesa musoro, regai vataure kuti zviri kufamba sei. Saka tsanangurirewo chichaitika.
chakano chakaitika nezuro masikati mabva pano. Ndabva panapa ndandiri panakandiri vandafonerwa nemudzimai waSem akati haasi kukwanisa kuti atiri kufoni yaSem atinge yange ichinetsa network here. Ndobva ndamuti no it's okay kana ndakumba ndichakuti mutaure mese hanzi ndati asi vati ndinoda kukuudzai something ndakati chii akati mama waSem wachada kuenda naSem kuBulawayo kunhamo ndati mamuna kwauze kuti Sem haapo hanzi aiwa ndangwati Sem abuda but ari kudzoka mai saka patogara family meeting yekuti Sem aende kunhamo ndati ko Sem ndeyega here munhu anokasenda namama kunhamo hanzi vamwe vese varipo vati Sem ndengaye ndati no that's fine imi guys kana mari serious makufunga kuti makuda kubetserwa I can be coming then ndokutora ndodzoka then wongoisa gumbo one day wakutodzokera if you don't want to be up there people that are serious vane maproblems ari genuine akutoshaka kubetserwa kana musama kuda kubetserwa motaura nemurume wenyu kuti aizvo takada kubetserwa saka moya mogara pasi toziva kuti muda kubetserwa for now kanaenda kumba give your husband the phone you talk to each other then akati alright then ndaikumba ndakavaudza murume wacho ndakati dzimai ngataya kufonerai saka akati afonera mene zvaita ndakampa foni yangu ndikati kufonera naye ndobva vafonerana ndobva vataurira same message kuti hanzi namama aitouya kunoku saka zvezvo tonzi vanofanira kusangana nhasi na 1 o'clock marusape mutown vachatorwa nemumwe munhu ari kubva kwaMutare namai achiri kuBulawayo namai achiri kufamily kwamai hanzi family kwamai here ndati saka iwo wakasaenda kunhamo wachizwe kuti wakasaenda kunhamo uyu munhu afa kauyu and atopedza life yake iwo usiya your life which needs to be attended so I tried to open his eyes kuti no you need to be inandimhanyiswe nemunhu akaya for deliverance iwo wauya ukuya kunoshandi wauya kunobetserwa and you must be ready your mind your soul and your everything to be stable rufu runopfuura then so it not akati family mamangu azondipopotera siuzi kuda uchiroda nezvamai vako ndakati your mother has stopped you ezvo zvinoitiswa everything that is happening in your life you are not in charge you are not in control une vana and those children are looking up to you as a father iwe uchiri kutaura kuti age yako at 40 ukutaura kuti mai vanozondipopotera you can make an independent decision why mukuita zvekuzviwanza why mukadzi wakasandora kuti haupo dzano hapana saka ndoda kutoenda kana ndazoenda ndabva kunhamo ndozokufonerai ndobva ndazodzoka yati but even mara makuzonifonera makudzoka munofanira kudzoka muri makarongeka I will not close my doors at the end of the day people are different but kasikana makudzoka modzoka muchidzidza kuti munobetserwa zvokuti wauya panapa unogara one day wodzokera at the end of the day I will to give you mari yekudzokera kupi kwaRusapi nindokupa futi mari yekudzoka kwaRusapi saka handingashande ndichidaro kune vanhu vari desperate sisimeri some people who come from Binga vachaumba kwakumba kwangu is a free place you come you stay there toita deliverance yako wopedza woenda we teach you everything that you need to be taught woenda this guy as it is not yet ready and ini handishande munhu asiri ready ini handisiri ndikuafika ini ndinorare ini kwandoda kuenda ndinoenda ndamuna nondicontrol saka but when I'm extending a hand of help to someone then they are not seeing it okoshesa munhu afa not kuti brother sister yake munhu is the distant relationship mai vachonza vakona hawagoni kuenda wega varoda kuenda naSem mai vane vamwe vana ndati kosevasa hanzi mumwe wacho ndakati ndakupai mari yebhasi saka mari yandakupai yebhasi yofanira kushandirwa saka ini chamboshanda pandakupai mari yebhasi saka imi michiendai ndati can you see kuti all these things kuitiswa so anga akugumuka kuti no manga makuda mata muchiti zvese zvikuita kwandiri ngazvidzokere kwazviri kubva ini nazvo kuti mai angu akanga anzika ndati maybe don't understand what is happening kana vave ready for deliverance wombomira kukumbira vanhu mubetsero chikumira kunzwira tsitsi ini I'm not here kuti ndikunzwire tsitsi when I'm helping I'm not helping out of kuti ndakunzwira tsitsi I'm helping because there is a need that we saw kuti he need saka he is not ready as far as I am concerned inini so I wanted to call you yesterday pandakakusenda mamessage michimutaure naye aripo but then ndazona message yangu ndakasenda manheru ya deliverance kuseni pamazotondipindura pana muchitima kuti ndalive ndikutobva kunomukwidza pana 4 kuti aende kwaRusapi hanzi aifanira kubata 1 o'clock saka aenda kwaRusapi ndampa mari yacho yebhasi aenda ndobva zviri zvinezvi but ndiri kuti pane munhu ini ndiri maHarare ane munhu ake ane genuine problem ari kuti ini man of God ndikuda kubetserwa problem yangu iripo
and I need to be helped. I want someone who is serious about their lives. To their own life. If you are coming as a commitment, and you will deal with that. My family knows that people come all over. We stay with people, different people. Even here in Bakawe, there were 2 people that we were worried, but we got in the same see. I was to encourage us to die. But look at what has happened. But here it seems good. I think that's what let's say I cannot defend the unoresha zvinofamba sei asi ndamboona zvakadaro kuti inodefenda andoziva anotomanifesta zvokuita madhari nemasabhuku nemachifu anotobuda pachena kuti uyu hana chaanoita ndivari kuti anoti kusvika anozondipopotera ndati kana maserious baba I can't put my life on hold because of one person. There are thousands of people that we are helping even over the phone. Vari kusenda mapictures vangosvenza vakazvimba ine zone tine munhu angari kuweekend asingaoni makumbo akahafambe maoko ahafambe akaenzedza maphotos ezvezvi akufamba zvinhu sezvaakuita. These people are thanking me all over and I cannot put my life on hold nemunhu asiri ready. I want people that are ready to be helped. Kwete vari kutsvaga kunzorwa tsitsi but munhu ari kuda kubuda life yake who is ready to be helped. As I said yesterday, I'm not a magician, I'm not a sangoma. I believe in process. I teach you, I equip you to be an apostle to assist people. You still know how to navigate your way out. So this is the current situation. Saka I end atika nawe serious achandifonera ndakuti ina man of God and because what nemunhu kana adzoka kana asita kakazoti kudzoka kwake I'm not going to fund anything. Anenge akudzoka at his own expense. Toona kuti ari serious, maybe that will show seriousness yake because maybe azoti zvinorewe kuti when ndakakupa $10 even ichitonge shoma but maybe kwandiri nebasa ndine nherera dzandochengeta ndine shirikazi dzandinotarisa ndakatengera shirikazi dzinonzi chingwa vanotofara they will celebrate and pray for me than kuti ndipe munhu asiri kuappreciate what I'm doing. So that is the point right now. Saka guys nyaya yamainzwa iyo yamukoma semu zvino kana ini kuno kuzongogara ndakangonzwa kuti kwai mangwana vedu vese this I know kuti haasi maybe probably haasisiri iye ari kushanda hake pamwe ari kushandiswa navazombi kana kuti wadove ne-health mental issue ndozvada kudofunga ini pamwe unodove ne-health mental issue munhu uyu hapana kana health mental issue ndinodhilana nakawanda kunaona ndotodainzira ndinonotora kupsychiatric. I've got a lot of people that vanakanoburitsa psychiatric who are deliverance and those people are doing well right now. You started handisi munhu ari house Eric. I can relate with anyone, any person akadzidza asina kudzidza ane mari asina mari. These people come to me, I can relate it in on any level. Pakaipa mental problem yake maybe iri pakuti anoda kubetserwa. I don't know how he wants to be helped, but just kuti he can stand up and fight as a man. Life is a battle. Whether you choose not to fight, the devil will not stop fighting you. In this life you fight for everything that you have to have. Saka even marriage iri yako even utano rwako, there's a place that you play, you fight for it. Saka if he's not ready to fight, then there's nothing that I can do. I cannot fight for you. I will tell you how to fight. I will help you and leave you at a place where you understand you are now having an advantage. While we delivered, you can now fight your own battles. But if it's not ready with it, you cannot be helping Nagadar. Men of God, we are here, we are coming. As long as free, people can come and they have deliverance. They learn what to move a life yao. Saka pane zvinhu ndizvozvo izvo zviripo izvo guys. Semu watadza kuti aite fight for his own life. Muri kushandiswa remote control izombi right now anenge akanzi left oti ojamba oti right. Pamwe mai ava vakatoziva kutoti semu kune zvaari kungoramba achingoinda remember kuti zita raJesu rinopisa ka zita raMwari rinopisa risi zita rekutamba naro guys. Musatambe neropa imi ropa rinopisa. Pamwe panenge pachinamatwa pachinzi the blood vakahwa kutsva vakaziva kuti semu wafamba waenda samwe vakati uya kunotinda amen. Kungofungirawo handiti kwafiwa tidai handiti mazviona. Saka nyaya yacho inonetsa nyaya yacho inonetsa. Saka indangovatini I'm starting to think kuti even kwatilda kwakweka maybe that's why inonzi National FM, that's why akashaya help kuNational FM because maybe pamwe ndo zvaitika izvo zvizvo zvokuti 1 minute aripo ari kuda kubatsirwa the next minute is not available. Chero munhu wacho anokubatsira sei
handiti maona achakubatsira sei. Amen. Saka ini ndangotiwo vedu weka nokuti pana pamunenge muchingondibvunza kuti tipe update yasemuya ndodzoka ndoti wainda kurusapi mangwanazve wadzoka Harare mangwana wainda kunge kunakigwa nebhazi kana nekombi taitotoda diki zvekuti ndinokura bhazi kana kombi kungonakigwa hangu ndaagara ichiti ndikainda kundodzoka ndodzoka nekombi ndoenda nebhazi ndodai zvichaitwa nemunhu mukuru. Saka zvinonetsa kuti ndichi kudii nangu handisi kujaja handisi kudii asi kuti kana ave serious maybe nokuti apostori vashuwa kubva zvavakatanga kubatsirana naSemu havana kana sendi ratakavapa isu kana sendi ratakambovapa kana ravakapiwa nemunhu kana naanybody pano padiaries kuti idodiraiwo petiro mu5 rtgs muwedzere munotora munhu mugodzoka nemugo no vanga vachizviita ivo pachavo nemari yavo voinda vonotora munhu nemota yavo hatizivi kuti mota yakakura sei vodzokazve mangwana vodarozve vodzoka veduwe kana ndimiwo veduwe ngativahwiraitsisi vachingoita maup and down waya kungonotora munhu oya ogara hake omwati yake one day odla chingwa chake okwira hake mota akasunga bhandi kusera mangwana odzoka kuti ndakuda kudzokera kwaita zvakati ndambonona mhuri oinda apa unokana kushandigwa gaizika chero mwedzi cheo unogara uri panzvimbo mwedzi cheo unokangana kuti uchida rubatsiro mwedzi cheo unogara uchida rubatsiro chaigo chaigo guys zvino ini ndazvikonewa inangu guys ini nangu handiziviwo guys nangoti ndikupireyo nangoti ndikupireyo because hapana munhu akambobvisa kana sendi tese pana tinambobvisa kana sendi guys kana sendi rekuti apostle wedzerai petiro shuwa watove mutoro wavo semu yatove problem bedheni yavo mufunge yatove bedheni yavo ona ini ndotobhoyekana kuti munhu atodzokera munhu akauya zuro kuseni atodzokera nhasi kuna mai vavo futi kuti mai vasvike wamhanya ndiri kudhinikana wani kokuzoti munhu anenge achitori nasemu paground guys amen anzi sisimele ndatambura namai vangu ndikumbirirewo kuna apostol naibhiyanga watambura namai vako kuti kuti amai vako vaita sei amai vako vari kuitawo yasemi here vari kuita sei amai vako chinaibhiyanga hanzi mai zvinhu zvacho nanga aiwa guys ini nangu chi ndaneta guys let's give even apostle vachona kabreak enyu mufunge because 40 years 40 years is too old for zvese zvikuitika izvi. I understand kuti mweya inocontrola vanhu semaremote dzimwe nguva hauzvioni sezvaiita musikana yaitaura kuti ndakafamba kubva kumasvingo neshoka kunosvika kungundu imi guys achifamba mahours hakuna munhu ari nomaunda zvinhu zvakadaro papa distance ye140 or 80 kilometers 180 kilometers mumwe munhu sikana kupafamba 4 hours 3 hours kubva kuya kuimi pane mweya unenge uchitokufambira iwe hausiri unenge uchifamba kutangira vanhu nebhasi kusvika kumba iye achifamba nesoka hakuna zvinhu zvakadaro guys nyaya yemusikana uyu wokuningi uyu yakuswera nezuro uyu wokungundu uyu kune zvinhu zvaitofamba aitomutungamidza anga akatakugwa iye kune zvinhu zvaimufambira hazvisi normal zvinhu zvazviya guys hazvisi normal pafeya hazvisi normal handimaona so zvinonetsa zvinhu izvi zvinoda kuti newe udi uite serious handimaona zvinoda serious I think guys zvinoda serious saka kana azodzokawo ave serious uchakwira nemari yake yebhasi zvokuti ende agowakwira nemari yake yekudzokerazve nokuti angutamba navanhu vedu wei ndakona sokutika apostola ngativahwirewo tsitsi vedu wei vane family yavane kumba kwakune vamwe vanhu vanenge vachida tobatsirwawo vanenge vari serious hatimaona saka ndigai tichi apostochi vamboita ina angu kwandiri kusaidi kwangu zvonetsa tozviziva kuti anzi najeni pewo namba munopanana mo macomments jeni zimunya munopanana namba dzaapostol mumacomments imomu puwa imomu ndikuona mwe vari topanana imomu letwini muri kupanana wani macomments imomu tarisai macomments mudziri imomu dziri kukandwa idzo handimaona so ngativapewo break please guys haiwa ini nangu kusaidi kwangu ndakwana ini maybe pane zviripo zvaanoziva semu zvatisingazivi isusu handimaona maybe zviripo dei kuchinzivo mai ava taimbovabata tombovasunga netambo tombovaunza kwaapostoli aike mai vacho chaivo chaivo pamwe taigona kuti zvinyatsowisisa zvakanaka kuti varida kumbo zviri kufamba sei zvino hatingamanikidzai mai ava kuti vaindewo kuningirikiri kwavatodi vari kuti semanu vanoda semaite mukadzi wavo saka zvinotozvifambisa sei pakadaro handichazivi kuti guys toita sei handichazivi so inini hamungandishori guys handiti apostol mari varipo here
okay tivadrope hedu tivatende network yavo yakunetsa. Alright guys, network yavo yakunetsa ndo zvandandangoya nazvo kuti vakudzei nemuromo wavo zvisazoti musazoti mele akati anditika. Maybe there is more to the story guys, maybe there is more to the story than what we know pano. Handichaziviwo, handichatoziviwo, saka poitwa sei? Hanzi vakazopengera apostle kuti apostle makunamata muchiti mai vangu go back to sender, mai vangu ngazvidzokereko kumakuda kuuraya mai vangu handidi. Hani mazvinzwa apostle vachitaura? Hani mazvinzwa ka apostle vachitaura kuti akangaona mata achiti apostle vangaona mata achiti go back to sender, mweya uyo kuibwe madisturbances ngaudzokere kwauri kubva, mweya weconfusion ngaudzokere kwauri kubva, mweya wekushandiswa semakavava akati haiwa hamunganamati muchidaro zvepana mai vangu hazviiti kuti mudi munamate namai vangu muchidaro, mai vangu kwanogona kuzofa handidi. Handimaona, saka maona kuti panonetsa, nyaya inonetsa iyi. Naisemu mwana wamaposati anobetserwa sei? Anobetserwa sei? Izvo wainda handiti kuro ndichida mari nandisi yangu kuti ndekupi kure nakure zvakadini kubva panapa kuenda kwaMutare nekudzoka, handiti kuno kurisape nekudzoka. Odazve mari yekudzosogwa kunoku kana kuti voendazve nemota yavo vonomutorazve poita mai vaya voonazve vodai, saka anozoita sei? I think right now isusu mumedu wemadhairis ka, let's just pray for semu hedu tiri kwatiri ka kuti Mwari vamubatsire. Maybe minamato yedu tikaiunganidza pamwe chete, handiti tikaiunganidza pamwe chete minamato yedu isusu, handiti ka kuti Mwari vavhure maziso acho asemu nemweya wasemu paanozoinda kuna apostle anenge ave nepfungwa dzake dzinenge dzichigona kushandira idzo pachadzo pasina kuti dziri kuitwa remote controlled. Animaona, so handichaziviwo ipapo, handichaziviwo. I don't know Zandi, I don't know anything right now, and I don't know. And this CV, I'm starting to think kuti guys, I'm sorry hangu to say this but ndakuda kutaura pfungwa dzangu, mira yangu nditaure pfungwa dzangu guys, kana mchitondituka mutongondituka ka1 zvitongopera. Anoona, I'm starting to think kuti samwe benzi redu repana parinonzi Masimba was right kuti ngamboenda kunoonekwa nachiremba pfungwa musoro. I'm starting to think like that guys, handiziviwo hangu. I'm starting to think like that kuti maybe Masimba was on to something kuti ngambotanga anoya nemedical report tione kuti doctor wati pfungwa dziri right, muviri wake uri right, zvese zviri right, toziva kuti dambudziko zveshuwa rechivanhu riri kunetsa apa. I'm starting to think kuti he was on to something sure, kutaura chokwadi, because asanambona zvakadaini, asanambona zvinhu zvakadai. Musatambe nekurumwa imi nenhunzi guys, musatambe nekurumwa nenhunzi guys. I'm starting to think hangu kuti maybe sure guy hangu nditi gwegodipa yacho naye Masimba uchangoita kegodipa yacho kawana hangu ndipedzera, because sure ndakutaka kufunga izvozvo ini. Anomaona, ndakutaka kufunga izvozvo kuti maybe he was on to something kuti toda medical report inoziva kuti musoro wake uri clear, body yake yese iri clear, haana kana chiripo chinomunetsa, then tozoziva. Anomaona, tozoshangira ipapo sure guys, because handizivi sure. Patricia mai havana kunzi vari kurawo munamato kauyu nai Patricia, munamato waitwa kana posto kuti vazame kumuonesa kuti aiwa ona munhu anenge achinamata nditi. Saka kana achinamata achiziva kuti munhu ari kuita zvinhu izvi havana kuti munhu ngaafe, vangoti go back to sender, go back to sender. Anditi havana kuti mai ava tiri kunamatira kuti ngavatofa izvozvi, aiwa vakati go back to sender. Anditika vakati go back to sender, go back to sender zvinoreva kuti zviri kuitika paari kana dziri pfungwa ngadzidzokere kwadzakwa kune munhu ari kuzviita. Anditika kana kuri kurwara njere ngazvidzokere kune munhu ari kuzviita, kana kuri kuroyiwa ngazvidzokere kune munhu ari kuzviita. Havana kutaura kuti munhu uyu ngaafe, havana kuti munhu uyu ngaafe. Antimaona, saka ipapa ndo pandisingazaziviwo kuti panofamba sei.
So I think inini guys let's agree to disagree guys. I don't know, let's agree to disagree right now. Anditi Amanda ndikureva kuti ndini ndinenge ndakuitirwa ka Amanda ndini ndinenge ndakuitirwa kunzi sisimeli takazovadai tikazovaudza tikazozvitaura iko tikadai haasi munhu anenge akuitirwa ndini kandinenge ndakuitirwa zvenai kunzi takavaudza vakati chii tikatukwa nemadhayaris ndini ndinenge ndakutoitigwazve. I always take the bullet ka ndini ndinenge ndakutotora bullet remadhayaris acho pano andiwana. So ini handichazivi guys zviri kuitika panapa, handichazivi handizivi guys, handizivi sure, handisi kuziva. So isu ngatingoti amene ngatiwiranei guys kuti toita here zvokuti kana achinge auya handitika kana achinge adzoka bheki handitika semunhu anokwira bhazi kuinda nekudzoka kana kuti kukwira mota handitika atoinda kumba kwavo, atoinda Providence kunosangana namai ake, atoinda kunosangana namai ake kuti vaende kumariro kubulawayo handiti. So ngatiwiranei kuti kana achinge auya guys tomuti here chimboti mukoma semutawirirana panapa kuti imbodzokera imboendai kwadhokta uko timbotangira ipapo guys. From what I've heard, I heard must be eliminated from the equation. Oh, okay, Juliana, okay. Saka todi guys, tobobvumirana kuti paanodzoka toti mukoma ati mumboendai kwadhokta imi tokumbira edu one last time kuti apostoli avafambe naye vamboenda naye kwadhokta uyu vambonoongororwa kwadhokta kuti uri right here tozotangira ipapo. Kana taoneka kuti uri right then toziva kuti tikudhila nei. Tino ndozvandiri kutaura Tino Bliss kuti achadzoka obvious, achadzoka handiti obvious, achadzoka toita sei kana adzoka kuti tongoti aiwa ichimboendai kwadhokta tione kuti dhokta vari kuti kudii totangira ipapo. Zinda right now ari pana mai vake ndifona iwe ari pana mhomzi vake. Solution guys muri kungotaura pfungwa dzenyu chindipaiwo solution ndati toita sei kana adzoka uchadzoka ka obvious achadzoka kana adzoka todii. Avawo vanouya kuzoadvertisa doc kwaichi my mouth is full of doctor was helped by Dr. Oku va Dr. Oku out you go. Elizabeth Ngulube. Saka muri machito uchadzoka munhu achadzoka uyu mugona kuti kusera makaenda kutokubede mindiwirewo kuti ndichingodzoka panapa ndichingotaura nyaya dzemunhu wani imi ndiudzewo ndichingodzi ndadzokazve nenyaya pane ndichingodzoka nenyaya wani